Hallelujah. Tifarire baba namai mutwasekwa naye vanga vachicheya zvakanaka komborerwai nashe nevana venyu 4 manje vanenge vave 8 izvi Eliana akangororwa +1 Nathan akarora +2 Lucas akarora +3 chekupedzisira chikarorwa +4. Amen and amen. Zvichitiitira zvakadini zvakanaka. Vakuvasha vacho nevaroora vacho tiri kutovagadzira muprayer. Handiti tinotovagadzira chii muprayer. Mwari verugare patei tichitsanya vamwe vachidya tiri kutogadzira vakuvasha nevaroora. Ukaona uri mubereki anoita 14 days usina kunamatira varoora kana vakuvasha hauna kukwana, nekuti ramangwana hausi kuriona. Amen and amen. Tiri kutogadzira varume vana 5 nevakadzi vana ngaa nevakadzi vana kunashe muprayer. Ngoti Mwari, kana makandipa kunasha achifunga 70%, mungondipa muroora anofunga 110%. Muri kunzwa ndedzatara? Imomo muprayer. Don't be shy to pray about things that affect you. Can I repeat this? Kutona pamwe pacho munozoroorerwa nemaboora ngoma nekuti hamuna zvamakataura munzvimbo dzemweya. Vari kunonoka vacho vari normal vakutopera. Remember kuti paeji yana 5 pamwe pane vakomana vari normal vanokurumidza kunamata vanobva vatora. Pamunozoda kuti kakara mwana ane 26 years chaivo vakatotorwa nevakavhurika. Manzwa zvandodara zuva rinobarwa mwana ndozuva raunonamatira murume wake kana mukadzi wake, kuti tigurumidze kutora vakanaka vacho vasati vadapurwa damburo. Mavheji akauya pamusika ukada kuzotenga kuma4 kune kwasara akapwanyika. Makuseni rori ichitongouya vakangwara vanobva vatenga kunyange vachazodya manheru. Manzwa zvandodara munzvimbo dzemweya munotoshanda wisdom. Vana vanonamatirwa, muroora anonamatirwa, mukuvasha anonamatirwa. Izvi ndichitaura kudai munhu asati akambonamatira mukuvasha kana muroora. Uri kufunga kuti mwana wako paari kubuda ndebvu ari kuita mafanizeri, ari kutokura, zviri kutoitika. Izvezvi dzimwe chembere dzine BP nekuda kwevaroora, nevamwe vana mai vane BP nekuda kwevakuwasha. Noroorerwa nejanyangwa rakaoma musoro risikazivi kuti zuva rabuda here kana ranyura. Izvezvi kutaura kuno kune chembere dziri kutochema nekuda kwevaroora kana vakuwasha. Kwoita dzimwe dzakasekerera kusvika uko. Saka vatori ne8 wozoti zvivazukuru Mwari verugare vachikudzwa. Chimbosimudza ruoko kuna Jesu anoita zvinhu. Tigamuchire zvakare Profesa Munyabadza naamai vanga vachishumira vari MC wedu wezuva ranhasi pamwe chete the Queen of the House. Tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. Chigarai zvenyu pasi, Mwari verugare vachikudzwa. Nasi again I will limit my admin issues. Vakaroora nekuroorana muna December ndichakudaidzirai. Mazuva hatina need yekudaidzira because mune madaidzira kare mega nemastatus enyu. Tinozodaidzira patinenge tasununguka. Akunyepa here. Handi vanhu vari kungoti vakaita zvinhu zvavo votoisa pastatus, saka isi tinozongoitawo chirango kekupedzisira. Andizvo saka tichadaidzira zvedu next week. Mwari verugare vachitiitira zvakadini zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Nhasi takomborerwa, taitirwa nyasha. Alright, taitirwa nyasha dzakawanda. Mbuya Nyabadza mudhikoni Nyabadza vekuzayoja vakabereka Profesa Nyabadza naamai vari pano. Ingosimukai mudhikonesi tikufarirei muzita raJesu. Haleluya. Mwari vakuitirei zvakanaka. Maiyo wekumba kwedu ndo vakationa tichikura kubva paudiki kusvika takura. Ndo chembere dzinopupura kuti Mwari anosimudza vanhu nekuti vakaona kutendeka kwaMwari muzita raJesu. Garai pasi, tinokudai titendewo gogonika nekusvika 68 mune nyasha dzamusina. Handizive kuti pane here vana mai vanoda nyasha dzenyu dzekunyora mazita idzi nekugamuchira. Vana amai havana kundiitira amen.
Hallelujah. Fasting yedu, it officially ends the time yandichati nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu nekuwadzana kwamweya mutsvene manje tinenge takutonodya in less than 2 hours. Vese vakakwanisa kutendeka, chimbozviombereraiwo maoko. Vese vakakwanisa kutendeka, chimbozviombereraiwo maoko. Kana wakadya unotanga kufila kamwe kaubhedhi kunge munhu abaso pane vamwe. Makambozviona? Kana wakadya pane kamwe kakafeeling kaunoita so kunge munhu amboba, kunge munhu ambo. Zviya zvekungonyara wega so mumwoyo mako kuti but chii problem yangu chaiyo iri pai. You see what I'm saying? Paitsanya vamwe vendopa wanyatsorova. Munoziva chinhu wani chandakadzidza muupenyu. Obedience is better than sacrifice. Ukaona waane the spirit of obedience waakuropafadzika. Uchaona kuti kuno mumwe munhu aidya nyama pataiti musadye, wozorega kuidya nekuti haipo. Murikuzana apana chaunobva nekuteerera. You actually increase by listening. You multiply by listening. Nyama haina chaunombobva nekurega kuidya. Iyo zvitiri kuti macouples uyai auyi, unongozochema warohwa. Patiri kuti vana baba uyai unobva waita mukomana. Pane imwe spirit yandakaona yakajarwa naSatani. Kamwe yake kungoresista, so ungori ne resisting spirit. Ndakambobvunza umwe munhu ndikati marambirei zvanzi haku ndachingosvotwa mufundisi, kungosvotwa. And do you know kuti resistant spirit yakakurambidza kuweka metsi kuchikoro, ikakurambidza kuteerera, inoramba ichingokushandisa, uchingodzokera kumashure ichingokushandisa. Indakaona kuti pavana kumba kwedu tiri 8, success yakanyanya pane vanoteerera than vasingateereri. Zvinotanga sekunge uri kuresista mubereki, zvotoita kunge yota habit wongoresista zvese zviri positive. Pane vanhu vasingarwiwe navo muupenyu, mubereki, mufundisi, mupurisa. It's a simple and straightforward line. Pastor vakangoti tsanya, just fast. Zikunomwe munhu kuti izvezvi paunongoona mufundisi pane kamwe kakungosvotwa kaonako, so kungosvotwa, kaona mai wako unongosvotwa, kaona mukadzi wako unongosvotwa, kaona mwana wako unongosvotwa. Izvo ukaona vakadzi vevamwe, so unokwazisa murume mukuru uchikorera mudzira wakadzwa kumba, unenge uchiita kunge shumba, madhimoni unenge wakaunyana kunge cheni. But pane vanhu unenge uchingochikora mudzira, disorder, zvese zvakakunakira unorwa nazvo. Mukadzi wemunhu, even ukamutorera muzura unogumira ipapo. Sekerera vako. Wakagumarini kusekerera vana vako? Rokurowa ivakana. Kana one day yamunopotarisawo vana venyu, it's a cheerful smile. Kungosekerera mwana wawakapiwa naShe. Kuti Mwari ndokutendai nditori baba ndine mwana, baba ndokutendai nditori mai ndine mwana. Ndokurowa. Stop that. Yay. Hazvibhadhare kutyisa. Taurira munhu ari padhuze nekuti hazvibhadhare kutyisa. Imbosekerera naiwo semhuri, imbowanaiwo a cheerful spirit. Mabreaka fasting kudai, garaiwo pasi mudye mese, musadye sana windi uya ari kumanyura bhanzi ari mudining room, ari mubedroom. Idyaiwo pamwe chete, ivaiwo nemufaro. Bhaibheri rinoti farai, ndinopamidza zvechi farai. Budawo panze nevana vako, vanawo zvaunoita nemhuri yako. Uku ndokunamata kwechokwadi. Faraiwo nemhuri dzenyu. Idyaiwo chikafu nemhuri dzenyu. Pandanaiwo mari musina kufunyamisa kumeso. Nduda chimwe, ndipewo mari yechimwe. Imbosekererawo. Imbotarisawo pamunhu ari padhuze nombomusekererawo kuti hana mufundisi. Imbosekererawo. Imwe BP yamuinayo inezvo nekushata kwamakaita munofinyamirei.
Do you know kuti chinhu cha stress vanhu vakanyanya tension pese pauri uda kuedza kuratidza kutyisa. Uri kuda kuchishidzirani. Smile, relax. Ngotaza munhu ari padhuze gore reestablishment rineri imboitsawo chiso chakasununguka. Imbowanaiwo nguva yamunotaura zvamagona. Regai kuti nguva yekungotaura zvatadzikwa mapwanya glass mamadai. Imbowanaiwo nguva yekudiscussa zvakanaka zvamakagona, zvakanaka zvamakaachiva. Wonaita kutengawo ichi, sofa redu ragarawo, tino maruwa edu. Tauraiwo zvakanaka about yourself. Be people who are able to celebrate themselves. Izvo unongogara uchifunga kuti murume munhu akanaka, unongogara uchingofunga kuti mwana umwe munhu akanaka, unongogara uchifunga kuti makumbe umwe munhu akanaka. Ukatarisa tsoka yako so, Mwari makandipirei tsoka yakashata. Ukatarisa mhino yako, Mwari makandipirei mhino yakashata. Ukatarisa Mwari makandiitirei munhu mutema, Mwari makandiitirei mutsvuku. When are you going to be happy? When are you going to appreciate yourself? Even tiri mu one room pamwe pacho ngatimbofarai tirimo. Vamwe venyu makaropafadzwa hamugoni kugamuchira ropafadzo. Why? Mune mweya wekukomplaina, murmuring spirit. Ndakutoprofita, haisiyo message yangu, but pane vanhu vandiri kutoprofita so. Taura hana mufundisi wazvinzwa. Zokorora futi kuti wazvinzwa. Gore rino Mwari ngaakubatsire urege kuva munhu anonyima. Gore rino Mwari ngaakubatsire urege kuva munhu anonyima. Don't be a mean person. Usanyima Mwari chegumi. Usazvinyima mufaro. Usazvinyima. Do you know that so many people are mean to themselves? Izvo zviri kutongofunga kuti nyama yandinayo mwedzi uno, nyama yese yandakatosevha pandaitsanya apa, yakufana kutopedza January. It's a spirit yekunyima. Vhura masuo uti Mwari ndiropafadze. Kune vanhu vanonyima, anozvinyima. Ndaitaura neimwe mhuri, kanzi mufundisi kana Mwari vakazotiropafadza toda kurinovheta imba yedu. Kati don't renovate, muri kuzvinyima. Kana yadikisiyai tengai imwe. Iro simba rekurinovheta, shandisai muchitenga imwe. Usazvinyima in the spiritual world. Usazvinyima, tambanudza rutava. Tarisanai. Unoona kuti vanyabadza vanenge vachinyima mainyabadza. Mainyabadza vachi. Unoona kuti vanyabadza vanonokwereta vamasuka mari, mainyabadza vaine kahomwe kawo. Unonyatsoona kuti dhimoni rimwe so. Munhu waMwari ndiisirewo tengi 1 repeturu. Apa mainyabadza vane chitsapo. Vapa peri pavo kuti murume vangu, my husband. Apa vatombonyimana kumba. Imbotarisana izvezvi kune vanhu vakakweretesana vachigara vese mumba izvezvi. Komuchandipa rini chikwereti changu? Wanyasozvoti mweya aiwa unoshanda muvanhu. And a demon rikakurova in marriage, rinobva rakurova at family level. Unoona kuti hanzvadzi yako ine chikwereti chako, munin'ina wako ane chikwereti chako, mukoma wako ane chikwereti chako. Vamwe vano masisters chaivo anokweretesana, ndipo chicken ndokudzosera next week. Wotopiwa chicken ya next week wodzosa chipakeni. Kokungopanana muri kukweretesana huku chaiyo, vana vemunhu 1 vakagezeswa mudhishi 1 munokweretesana huku chaiyo. Mwari wacho unokuropafadzai sei? Kana mumwe asina fiwo, muri mwana wemunhu 1, ingomudirira fiwo aende kubasa. Izvezvi hama dzako dzese dzine zvikwereti zvako. Hama dzako dzese dzine zvikwereti zvako. Uyu wakamukweretesa ichi, uyu wakamukweretesa ichi. Iwe wakakwereteswa here naMwari? Akakupa pachena. Iwe uri kukwereteserei vamwe? Handina kuti kweretai vanhu. Kuno mumwe munhu chindipa mufundisi watindipa, handisi kureva iwe, ndati hama yako. But I repeat this spirit must go away. If you are brothers and sisters, takuriranai mutoro, regai kukweretesana. Mazva zvandinokuedzotsanangura. Ndoda kubvunza mubvunzo wokuti okay, ndina manhiri, ilast born mumba mana mai masuka.
manhivi obva akwereta mai Masuka. Ndiri kutoparidza so. Iye obva avakwereta handiti. Mai Masuka obva vatungamira kunova Nashe. Tadiwa natawana nataro vanochengetwa kupi? Muri kutaendera ava vana vanoenda vanochengeteswa kune vanhu vaikweretesana kureva kuti ndakuchengeta vana vako nelevo yekundikweretesa kwawaita ndovasimudza nenzeve. Mweya werudo ngauwande mudzimba. Bvisai zviga zviga. Ngaive resolution yegore kuti kana tiri vana vemunhu 1 tiri mhuri ngatitakurirane mutoro, ngatirege kuremedzana. I want to be honest with you. Ndikaenda nhasi kunashe vana vakutoti dedi kuna baba, but kana ndaivakweretesa azvinya pane kamwe kakutakurirana kanofana kuvepo, so kakusimudzana kanofana kuvepo. Vanhu vanonamata budai mubhaibheri murarame bhaibheri. Iyo zviri kutaura kudai kune vanhu kuti mune muri mabrothers muchienda kuZimbabwe munokaukutirana fiwo kuti makilometers mangani. Iwewe ini ndikabhadhara ye600 iwe unobhadhara. Mweya wenhambo dhimoni rezvishoma unobveyi ukaisa fuel nema100 million andiri kuclaima ndo auchada kubhajeta peturu. Uda mumweya wezvishoma. Iti Mwari vakanditenderedza ngavadye vagute varege kukwereta vakanditenderedza. Ndiani akakutenderedza? Ihama dzako. Gore rino pamunoita mabhurai regai kuita kunge vanhu veurombo. Iwe uya nechikeni ndigoya nesauti. Kana vadaidza vanhu kubhurai ingovadaidza. Jehovha ngavakupe zvinokwana. Rega kugara mulimitation. Ndakambogara pasi neimwe mhuri chikanzi mimi munobva mauya nemadomasi. Vanhu vanobhajeta level yedomasi muri kuendepi? Umwe unoita kunge uchakweretesa mufundisi cha. Ndichiri kugara juku ngaakachemera freezit 10 rand. Ndakazoona muridzi we10 rand awe baba 10 rand iye akamwiwa mwana nefreezit. Ndikati wakomana nhamo iyi yanyanya kukura kusvika pakadai kuteerera 10 rand kuna mufundisi. Pazvinodai pamwe pacho ide unoziva kuti kune mamwe madhimoni atiri kukudza zvokuti Satani achakubvunza kuti ire ndandisipo iyi. Mbotarisana iyo zvipani rutotaura munotaura kuti as a man tambanudzai pfungwa dzenyu. Ndiri kukukurudzira kutambanudza chipfungwa. Handizi kuti ndiani wandiri kubatsira, but pane munhu anyatsobatsirika. Pane randinoya ndichida kuparidza ndozorirega ndozotaura iri rinenge raunzwa Nashe, but ndiri kuti kune mafamilies ari kutadza kuenda kumberi nekuti une zvikwereti zvehama dzako zvakawandisa. Sisters, vasikana makatora upfu hwangu munodzosa rini? Imari upfu. Ndaitaura neimwe mhuri nganzi mufundisi ndine mari yangu, ndikati iripi? Zvika ndakakweretesa mwana akura akuenda kuchikoro. Handiti ndina Shanoni apedza kuuniversity atanga basa ndomutengesera mota. Mweyai zvakaita moyo miya izvo mwana apedza muno woti panzvimbo pekunotora kubhengi tenga iyi ingomupazve mwana uyu. Kana makwegura mongotengerwawo handizvo here vana baba? Izvezvi tikaita mwana tomupa mota okura. Kana tazokwegura vakura varopafadzwa naMwari, baba mota yenyu yachembera chiisai apa chishandisai apa. Ngatipindei muwevhi yekurarama ine spirit ine zere Mwari isina zviga. Imboimagina mwana achitaurira vanhu kuchikoro kuti ndinokwereta baba wangu. But these are people vari kuzotaura nendimi. Munoziva kuti kune vanhu vanokwalifya kutaura nendimi, koita vanhu vasingakwalifyi kutaura nendimi, vachidziziva but vararamira asingakutenderi kutaura nadzo. Vanosevha muviri washe. Usati wadya muviri washe kana uchikweretawo hama yako, endai munoregererana pazvikwereta. Kana atouya kwauri semwana wamai wako asina rendi, haana. Iwe kana uchikwanisa mupeo.
but kwete kukwereta yekunotenga dress aiwa, but ngatichengetane semhuri. Let us be each other's keeper. Handizvere? Mwari ngaatibatsire. Pauri kutora muviri washe nhasi, vana baba vasati vambobata anything, ndoda kuti umbonamata kuti Mwari ndiri kutora muviri washe kuti ndigone kurega kudzokera kumashure. Pamakandiropafadza mugore reestablishment, I don't want to go back. Imboita munamato kuti pandakutora muviri washe ndibatsirei ndigone kuregera kudzokera kumashure. Pandakatsika ndatora zvamakandipa parege anonditorera vana vandinavo vafe, chandinacho achitorwe naSatani. Imboita munamato uyu. Tanga kunamata, zevezera Mwari kuti Mwari pamakandisvitsa, mari yandina, chese chamakandipa, I have been established. Pantiri Mwari handidzokere kumashure. Zvamakandipa Mwari handidzokere kumashure. Kana ndichigara mu2 rooms handichadzokera mu1. Kana ndisingarwari handicharwari. Baba, what I have, let the devil not steal. What I have, let the devil not take. What I have, let the enemy not devour. What I have, not the devil touch. What I have. Imbona mata uti Mwari chandinacho, utano wandinawo andibirwe na Satan. Utano wandinawo, I pray that I be established in my health. Namata pauri papo uti pandiri kutora muviri washe, chese chamakandipa. Mwari makandipa vana vatatu, kusvika ndafa. Mwari handina anobata vana vangu havafe nekuti makandipa. Shoko renyu rinoti makuva evadzibaba edu hariti makuva evana. Father, I pray for establishment. As we partake in the Holy Communion, I prophesy that whatever I have, the devil shall not touch. Wakaipa haasi kuzobata. Chamakandipa Mwari, I will preserve it and increase it and multiply it. In Jesus' name, amen. Regai ndikumbire baba moyo vanamati vachikumikidza muviri washe pamberi paMwari. Baba, tinokutendai nekuti muri Mwari makafanira kunamatwa. Takuita zvamakatiti tivambe tichaita tichikurangarirai patiri kutora muviri wenyu Baba. Pangu chava chirichedzo Baba, tisimbiswe Baba muviri wedu Jehovah. Patichatora iro waini Jehovah, iwo muchirichedzo kugezwa kwezvivi zvedu Baba. Wandukwai mucharamba makamira nesu pamazuva aya Baba. Chiropafadzai mumwe nemumwe awanduka acharangarirwa patiri kuita izvi Baba. Nemuzita nemuropa raJesu tinonamata, amen. Shoko raMwari rinoti kuna Vakorinde vekutanga chapter 11 verse 23, for I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, he took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, take it, this is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. After the same manner also, he took the cup, and when he had supped, saying, this is the cup in the New Testament in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. Patiri kutora muviri washe neropa rashe, you get a small cup. That small cup on top, if you peel it off, there's also a bread there. Pane chingwa chiripo. Regai ndinamate baba vana venyu pavakugamuchira chingwa newaini. Ngazvizadzise testimony yekufa kwenyu nekumuka. Baba vangu umwe neumwe wedu Mwari arangarire kuti makatifira uye makamuka kuti upenyu hwedu hugoitirwa zvakanaka muzita raJesu, amen. Tichiimbirwa vana baba vachitenderedza, tichitora muviri washe pamwe chete neropa rashe semucherechedzo wekurangarira kufa kwake nekumuka kwake kwakazotiwigira rugare uye neungano yatinayo muzuva ranhasi. Tiimbirwe tichitora muviri
neropa rashe mangwanani ano muzita raJesu. Mambo Jesu watidaitsa kuchityo chake chekudenga tomira sei pakutongwa mambo pina hapo mambo panere pasati pavanhu sati magamuchira mundiratidze nekusimudza maoko. Vasati vagamuchira mundiratidze nekusimudza maoko. Kana musati maona vana baba kusaiti kwenyu ndiratidzewo nekusimudza maoko. Achafara pakutiona kuti tapfeka nguo chena ndizvo kunetsu kunonaka o mambo pina apo mambo mambo
tenda Mwari pane vachiri nema-empty containers here ema-cups vasati vacollectirwa ma-empty vana mama. Vasine ma-empty ema-cups simudzai ruoko, ukasimudza ka1 ini ndinenge ndakuona. Hallelujah. Ndinotenda Mwari, munhu wese ngaamire paari ipapo. Just stand wherever you are. Tinamati. Just stand wherever you are. No movement. Munhu wese ngaasimuke paari kana kupfugama usimudze ruoko rwako kuna She. Baba ndinokutendai kuti mangwanani ano we have renewed our covenant in you and we have pledged our faith in you. Tadzorera Mwari wekudenga kutenda kwedu mamuri. Kuti simba remuchinjikwa rirarame matiri. Makafa pamuchinjikwa Mwari mukati it is finished. Mukati matitenga nemutengo unokosha. Kuti tive Mwari wekudenga in a new covenant and a new testament with you. I pray for the power of the covenant of your death and resurrection to manifest in our lives. Baba wangu, michipo yedu nezvaiteera ropa redu nemhiko dzakaitwa kumwiri dzedu dzichishaiwa simba, tigare Mwari wekudenga mukutenda kwenyu nezvinoreva muchinjikwa panyika yevapenyu, kuti kunyangwe mukadzika kubva mumakore nhasi Mwari tinoenda nemi Mwari, isu nemhuri dzedu Mwari nepfuma yedu Mwari. Tatenda murufu rwenyu nemukumuka kwenyu Mwari mangwanani ano muzita raJesu. Amen. Hakuna hama kupinda mambo Jesu, hakuna hakuchina. Hakuna hama kupinda mambo Jesu, hakuna hakuchina, hakuna mumwe mukuru zeba, hakuna. Oh, Jesu ndiye safari, anonasa kutungami. Oh, hakuna mumwe, hakuna Jesu ndiye safari yedu, anonasa kutungamira. Hakuna mumwe, hakuna
hakuna kupinda Yesu, hakuna hakushinda. Yesu ndiye jamani, anonata kutungamira, hakuna kupinda Yesu, hakuna hakushinda. Yesu ndiye jamani, anonata kutungamira, hakuna kupinda Yesu, hakuna hakushinda. Yesu ndiye jamani, anonata kutungamira, hakuna kupinda Yesu, hakuna hakushinda. Yesu ndiye jamani, anonata kutungamira, hakuna kupinda Yesu, hakuna hakushinda. Yesu ndiye jamani, anonata kutungamira, hakuna kupinda Yesu, hakuna hakushinda. Yesu ndiye jamani, anonata kutungamira, hakuna kupinda Yesu, hakuna hakushinda. Baba wangu mzita Baba hakuna Baba wangu mea wangu nukutenda Baba wangu katika poneswa na Thank you, Jesus. Pane songwe yandoda kuti tiimbe inoti ndinotarisira uye moyo wangu unoda kuti gore rino ndinotarisira kuti zvakanaka, ndinotarisira kuti izwi remuprofita rinozadziswa muupenyu hwangu, uye moyo wangu unoda kuti zviite, moyo wangu unoda to be established. Praise team, simudzai dano. Ndiri kutenda kuti izvezvi vatumwa vaburuka nesimba raburuka, nekuti shoko raMwari rinoti kana tikatsanya tikamudana akaburuka, iye ane tsika yekuzoti kana vanotenda vasimudza kutenda vanoratidza kuti ndiMwari nepresence yavo. Imboti ndinotarisira uye ndino zvezvo kungozwa kuti moyo wako ngautarisire kuti zvataurwa mumhepo nemuprofita zvakuvhurika zvomhara pamusoro peupenyu hwako. Gore ratati zvinoita deka garivhure masuo ekuita, nekuti tatsanya tanyengetera. Shoko robva rati hazvibve chete asi nekunyengetera nekutsanya. Tiri pano tiri kutsanya uye tiri pano tiri kunyengetera. Ngazvichitange kubva. Ndinotarisira kusangana nemi Mwari, moyo wangu unoda, moyo wangu unoda, moyo
Nzira Yesu moyo wangu unakusangana nimemwona ndinoshuhuda kutoka kwa ndinoshuhuda kutoka ndinoshuhuda kusangana nimemwona baba sangana Yesu titire shakanaka ndikunyeketera kuti makatendeka baba wangu sangana Yesu baba wangu ndinoshuhuda kutoka ndinoshuhuda kutoka baba msitana Yesu tisangane nemimangwanani ano zita renyu rikudzwe muzita raJesu. Thank you Jesus. Hallelujah. Wopukama dimi dzose dzopukura Jesu kana mate
Mwari maviose Wopfukama Zibizose Wopfukura Chimbosimudza ruoko rwako uti Mwari wekudenga gore rino, regai kundidarika pamunorangarira vamwe. Simudza ruoko rwako kuna She uti kana makunzwiravo vamwe tsitsi Mwari, regai kundidarika. Mwari vekudenga vanositinzwa, mangwanani ano ndinotaura semuranda wavo muguta, ngavamborangarira mamwe mazita anga agarisa asina akarangarira. Simudza ruoko rwako kuna She uti Baba ndipfekeiwo nesimba regore rino. Tendera Mweya Mutsvene vambokupfeka nesimba regore rino. Iti pamwe ndakakutadzirai nekureva nekufunga kwandinoberekwa kune zvinoremera, asi Mwari nekuti muri Mwari, dorangariraiwo hewo varanda venyu mangwanani ano nezita raJesu. Baba, nyasha dzegore rino ngadziburukire pamusoro pevanotenda nezita raJesu. Mweya Mutsvene ndinokukumbirai semuranda wenyu muguta rino Mwari, dotenderai henyu pakati pedu kurangarirwa kwevasina mazita nekuitirwa zvakanaka kwevachema kwemakore. Vamwe hatina kwekuchemera kana kwekutizira, asi mangwanani ano Mwari takatsanya tikakumbira tikati hewo Mwari wenyu tauya kwamuri Baba nekutenda kuti zvedu gore rino zvinoita. Baba, ndinokutendai Mweya Mutsvene, itiraiwo vamwe zvakanaka, vamwe varemerwa kwemakore, vamwe vatarisira kwemakore, vamwe varwadziwa kwemakore, vamwe tatenda kwemakore, pati mangwanani ano Mwari doitirai henyu varanda venyu zvakanaka. Onai Mwari gore rakasimudzwa nevakaipa kugara mudzimba dzevana vevanhu, imi Mwari dorangariraiwo guta rino nemisi shikana vakausana. Ndiri kutenda kuti vatumwa vanogona kungokurangarirawo zuva ranhasi, zvauri kurota zvimbozadziswawo zuva ranhasi. Mwari ngavambopfekawo gotekwa rino. Baba, ndiri kunamatira your presence to reign right now nezita raJesu, nezita raJesu. Baba, ndiri kunamata kuti imbotinzwaiwo mangwanani ano. 14 days dzedu Baba dzapera, chiborangariraiwo zvatasiya kumba, rangariraiwo maresolutions edu mangwanani ano, rangariraiwo utera hwedu mangwanani ano. Vamwe tine zvirwere, vamwe tine masituations, vamwe takararama zvinorwadza, asi mangwanani ano Mweya Mutsvene itiraiwo kereke zvakanaka. Yes, Mweya Mutsvene burukai, zadzai imba ino nekuti muri Mwari. Ini semunhu ndagumira pano, imi Mweya Mutsvene take over. Madeclarations ese Mweya Mutsvene zadzisai. Mweya waShe burukai pamusoro pevana vevanhu. Mweya waShe burukai pamusoro pemabasa evanhu. Mweya waShe rangarirai muri idzi nezita raJesu. Baba, tiitirei zvakanaka masikati amangwanani ano. Mweya wangu unotarisira kudzika kwesimba renyu mangwanani ano. Mweya wangu unotarisira kuti vanorwara ngavaporeswe mangwanani ano. Mweya wangu unotarisira kuti vasina ngavagamuchidzwe munzvimbo dzemweya muzita raJesu. Imbonamata uri pauri papo, iti Mwari ndirangarireiwo gore rino. Ndirege kupinda zvakare muestablishment ndibude ndisina. Ndirege kuva munhu anoramba achichema misodzi. Imboita serious nezvauri kuita. Uti Mwari ndirangarireiwo
kumbira nyasha dzekurangarirwa naMwari mangwanani ano, kunyangwe kushumirwa kana kusashumirwa. Denga ngarimbozarura kumba kwenyu. Pane simba randiri kunzwa rine vanhu vari kuriramba. Imbotenda kuti Mwari ane zvaanokuitira. Vanhu tine patinogumira, asi Mwari vane zvavanokuitira. Simudza kutenda pamaresolutions ako egore rino, pa 14 days zvavanga uchitsanya, zvavanga uchitsanyira. Simudza kutenda kuti Mwari munosangana neminyengetero yangu. Mwari munosangana nezvandanga ndichikumbira. Mwari munozadzisa zvandanga ndichitsvaga. Hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Wanai pamunogara pasi, Mwari atiitire zvakanaka mangwanani ano nezita raJesu. Ndiri kukumbira nyasha dzekuti Mwari vandibatsire mumaminitsi mashoma kupedzisa mutsanyo wedu zvakanaka nezita raJesu. Vanoverenga shoko raMwari vativerengerewo patheme scripture yedu 20 and 21. Tapedza tigozoverengerwa kuna Job chapter 22 verse 28 na Romans na Romans 16:25. Early in the morning, they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God, and you will be upheld. Have faith in his prophets, and you will be successful." 21. Vakamuka mangwanani ndokubudira kurenje reTokyo. Zvino vakati vachibuda, Jehoshaphat akamira akati, "Chindinzwai imi vaJudha nemi mugere Jerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu mugosimbiswa. Tendai vaprofita vake mugokunda." Zvino akati arangana nevanhu, akagadza vaifanira kukumbira Jehovha nokumurumbidza kuvatsvene. Vakafamba pamberi pehondo vachiti, "Vongai Jehovha nekuti nyasha dzake hadziperi." Hallelujah. Ndiverengerewo Job chapter 22 verse 28. Uchatemawo chirevo chikasimbiswa kwauri, uye chiedza chichavhenekera nzira dzako. Verengai futi. Uchatemawo chirevo chikasimbiswa kwauri, uye chiedza chichavhenekera nzira dzako. Uchatema chirevo. Anditi kureva kuti you shall make a decree. But I Romans miverengai nechirungu. What you decide on will be done, and light will shine on your ways. Romans chapter 16 verse 25. Now to him that is of power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ. Zvino iye unogona kusimbisa zvinoreva ivhangeri yangu nokuparidza kwaJesu nokuzarurwa kwake nokuzarurwa kwezvakavanzika zvisina kurebwa nguva dzisingaperi. Hallelujah. Mwari ngavaropafadze kuverengwa kweivhangeri nevanoverenga shoko raMwari. Mangwanani ano ndoda kutenda Mwari kuti ndoda kuedza kutsanangura the process of establishment. Taitaura nenyaya establishment, but what is establishment? How does establishment start? Munhu wese chinhu chese chinonzi establishment kana kuti chinhu chese chinoitwa panyika chinotangira mupfungwa dzemunhu. Chinonzi establishment, it's when a person think. Chinhu chinonzi belief kana kuti faith achibatike, it's an activity of the mind. Faith or a belief, it's an activity of the mind. What is it that practice in a belief is the mind. Your mind is the one that is central to establishment.
unotanga kufunga iri idea uri wega. Kureva kuti kune vanhu vakawanda vane ma-ideas that they've thought of, but they did not come to be established. It remained an idea. Saka munhu achira zvakafanana, mirai ndikudzokere kunyika yamunonzwisisa. Ukaona musikana ukafunga kuti unoda umuroora ukagumira ipapo, that idea dies. But ukaona musikana ukafunga kuti unoda kumuroora, the first thing of establishment after you have believed is to share. You need to share that idea. Be established in money. You need to think about the money. You need to think about the health. You need to think about Christ. You need to have it in your mind. That is the primary move, the primary or the beginning of establishment. It's your mind. How does the mind have the idea? The mind can have, faith comes by hearing the word of God. As a prophet, igore reku establisha fungwa dzako ngadzichigamuchira. Have faith. Where does belief happens? The activity of belief, it's in your mind. That's why I'm just on God, as a man thinketh, so he is. Meaning to say, the part of imagination, the part of creation is your mind. Ukatanga kufunga chinu, which is a musoro. That is first step. Second step is to take that thing serious. Are serious wena. An idea, but on top of the idea, they have put what is called commitment and dedication. Establishment. It should be an idea. The second thing, you need to share the idea. Unotonzwa Jesu Mwari vachitaura nekabineti yekudenga. What let us make men. Kureva kuti zvafungwa mumusoro mavo Mwari. Zvisati zvabatika zvatofungwa mumusoro maMwari. Let us make men in our own image. It's an idea, and the idea has been shared. The second thing, it's practice. Vakuumba munhu asi achina upenyu chiri kuumbwa but achifemi. Chaumbwa but achifemi. The final process chakufemerwa. Kureva kuti patiri kuti establishment, hakuna munhu anomuka mangwana aine dzimba 9. Hakuna munhu anomuka mangwana marriage yake yakanaka. Hakuna munhu anomuka mangwana relationship yake yakanaka. It's an idea that you need to share first. Who do you share with? Sharing takes many dimensions. It can be sharing to yourself. It can be sharing to family. But the most important of establishment, share it to yourself. Kuti ndafunga chinu ichi ndakuda kuchiita. Vanhu vazhinji vanoperera pakuva nema-ideas, but they are never shared by themselves, and they are not populated. Paunofunga idea, wobva vaishare naMwari. But remember, anopa revelation ndiMwari. Kuna kwataverenga kuna Romans, zviri kunzi you partake in Christ, and he will reveal to you hidden things. Once you have revealed, he has also revealed those hidden things to you. Then you share with him. Jesu vakanga vachitori Mwari, vari Mwari, variedzwa murenje, vakatora shoko raMwari, vakasheya naMwari, kuti men shall not live on bread alone. Vachidzosera revelation kumuridzi werevelation, kukunda Satan nemuridzi werevelation, uchimudzorera revelation yake. Wobva vaenda pa the original ye-creation, inonzi naMwari. He made them men and women, and he blessed them to increase and to multiply. Iwewe pauri kunoita idea yekukura nekumultiply, waakudzokera ku revelation ye-creation yova mumusoro mako. Kana yave mumusoro mako waakugoverana neakachigadzira.
manzwa zvandiri kuedza kutsanangura. Uri kudzosera Mercedes Benz ine gearbox rabuda kuti ridzoserwe panzvimbo neMercedes Benz. But haudzoseri kuToyota kana uchida kuti Benz imuke. Kureva kuti kana takuda establishment yakaprofitwa pacreation, tinodzokera kucreation tonoshare that revelation naMwari. Kureva kuti when you need to be established, you need to share your goals and objectives naMwari. Once you have an idea and you have started it, the next thing, chinhu chese chikagadzirwa chinoenda munenonzi test kana kuti mulab. Hakuna establishment isingazungunudzwi. Can I repeat this? Kunesu isusu tinomboshanda kana takamboshanda muconstruction mukakasta concrete. Pane imwe musati makasta concrete kunzi yapasa. Pane kamwe kablock kamunokasta paside koenda kulab kono crashkwa kutesta strength kuti concrete iyi yatakasta iyi tinogona here kuvaka pamusoro payo. Inototorwa yoendeswa kulab yonotswanywa kuona kuti inotakura pressure yakaita sei. Kureva kuti kana paine ari kutarisira kuropafadzwa neestablishment zvizive kuti pane paunofanira kumbokrashwa kuteswa kuti wasimba here zvekutodaro, watosimba here zvekutova mai, watosimba here zvekutoita mari, watosimba here zvekutotiza madhimoni. Kureva kuti pauri kunoestablisha usati wave fully established, you must expect to be shaken. And anobvunza every church, hakuna church isingazungunutswi, hakuna imba isingazungunutswi, hakuna muti usingazungunutswi. Kana mhepo yaipfuura neapa, muti uchikura unoibloka. But kublokwa kwemhepo kunodependa nestrength yemuti uri kukura. Muti uri kukura kana usina strength unodamburwa nemhepo, mhepo inoramba ichidarika. Kureva kuti gore rino reestablishment pane vamwe vanofanira kumbozunzwa chana kutesta kuti maibva here. Mazwa zvandikuedza ndaitaura this other pastor achiti chechi iri kundiremera, ndikati hausati waibva nekuti haugoni kungobudirira zvotongobudirira zvakadaro musina pamamboedzwa. Remember kuti paunotanga kubudirira hausi kubuda munyika yamadzibaba, hausi kubuda munyika yawakakurira. Tiri kungotaura nachandidzura vatagara tichiziva. Anditi nechikoro chako tochiziva, pamwe vamwe nesalari toiziva. Unonzwa Peter naJohani vari pachibutsa chirema, unonzwa vanhu vachibvunza kuti havazive here ava Peter naJohn vataiziva. Zvikanzi ndivo, zvikanzi but varume ava havana kufunda. Munozviziva here kuti varume ava vanoredza hove. Up to now a fisherman is not a skilled person. It's one part of a mineral work. Saka sei vaita simba rekumutsa chirema nekufambisa chirema ivo vari vafisi. Kureva kuti zuva rauri kunosimudzwa naMwari, vanhu vakakutenderedza vachabvunza kuti ndiye here uyu mwanakomana waMaria naJosefa. Kureva kuti vanhu pauri kunoestablishwa panotanga chinhu chinonzi doubt. And doubt inogona kutotangira mauri iwewe uchidhauta. Pandiri kuti gore reestablishment kune mumwe munhu asati adhautwa nevanhu ari kuzvidhauta iye. Kuti mufundisi vari kutaura vana manhiri nana mutwasekwa havasi kureva isusu. Panyaya dzedzimba havasi kureva isusu. Isusu kwedu uku kwatakagara takanamirwa kuBramfisher ndo kwedu kwatibvi. Zvekutaura kunzi hanzi mufundisi vari kuti itai dzimba ndezvevamwe vemagirazi, vakomana vepamberi ava vanopfeka magirazi ndo vanoita dzimba. Kureva kuti unogona kuita chinhu chinonzi self doubt yourself before other people can doubt you. Kana iwe wadarika self doubt yako wakuenda pa second stage yekunoita overcome the doubt of others. Vangani venyu vakatanga kudrive woenda kumba, kuenda kumba kwenyu uchidrive, vanhu vanobuda panze kuti James auya nemoto, zvonzi ega matinde yake mati wamaijimi vaya vemateya here ndiye auya nemoto, zvonzi auya nayo, zvonzi regai tinoona
shewe mamukase avasina kuuya kuzokwazisa. Meso avo haasi kutenderana neestablishment yauya. Vanoda kuona kuti ichokwadi. Kana vaona varoyobva vatanga basa ravo kutesta kuti zvaaine mota abvumirwa here munzvimbo dzemweya. Vakaona usina kusimba munzvimbo dzemweya ndo motikari dzinoenda kuZimbabwe dzosanodzoka. Anditi waitwa established but you are not anchored in the spirit. They will test you in the spirit. Zuva raunonzi waita mufundisi unotanga kutestwa kuti ichokwadi here. So establishment, it's a process inotanga nepfungwa dzemunhu. Saka hakuna munhu ari kuzoita miracle yekumuka ari established iye asina kuzvifunga. Kureva kuti mindset yedu iri central to the theme of this year. Are you seeing it? Are you receiving it? Problem yemaPentecostal mutsa wakarara kwangona munhu akarara mumutse kuri kudziya but vanhu ngavamuki. Problem yevanhu vazhinji inyaya yekuti havana akavadzidzisa kuti you do it yourself. They want it to be done for someone, by someone. Iyo zvipatiri kutaura gore reestablishment kudai. Kune mumwe munhu wekuti akagara akanditarisa haana idea yaari kufunga nezvake. Hapana idea. Kungoti kana zvazoita. But Jehovah ngavakuvhurire mupfungwa, ngavakuvhure meso, utange kuti Mwari ndipei idea. Do you know kuti 9 out of 10 ndakadzidza chinhu 1 unogona kugara munzvimbo ine chinhu kana usi kuchitsvaga uchiwana. It needs your mind to conceive kuti I want that thing. Ndosaka muchizoona kuti vamwe vakagara nevaprofita vakasavaziva. Vamwe vakagara pane mumwe muchinda wandakazotaura naye makore mashoma apfuura. Zvikanzi iwe wakazomboona nhingi here paFacebook? Ndikati handisati ndamusecha. Zvikanzi iwe ari kuparidza ende anaka. Ndikati ho anaka. Zvikanzi vamana munhu yanga akashata. Ndikati vanga usina kuona. Kune vanhu vakawanda vekuti hatisati taona zviri mavari and we doubt them. Kusvika zuva ravanosimudzwa naMwari. Can I repeat this? Kusvika zuva ravanosimudzwa nani? naMwari. So ndikuedza kutsanangura kuti gore rino reestablishment, it's an idea that comes to you. It's an idea that you need to believe kuti zvinoita. Iyo zvizvi musiyano vevanhu vasina nevanazvo inyaya yekutenda kuti zvinoita. Gore randakauya kuno kuSouth Africa ndaienda kuBotswana. That was my destination. Ndakanooneka mai mufundisi kandi ndikuenda kuBotswana ndonotenga ABCD totengesa. Tisati tichiri mukomana nemusikana tichireiza yekuroora yambodyiwa baba vaenda kuNashi tikaishandisa ipapo. Pandakanochinjira wekuBotswana vandidzivira foni vandachinja ndakuya kuSouth Africa. Pandakachinoudza mai mufundisi kuti ndakuenda kuSouth Africa zvikanzi munhu wese anogara aine pfuti unofa. Akugarwi kune pfuti. Kureva kuti that idea yekuti I am going there kuine pfuti but I am going there ndo yakaita kuti ndimire panapa. Zvimwe idea zvinounza establishment zvinhu zviri simple, zvinhu zvakareruka. Imwe inotanga iri idea. Unoziva kuti Mwari vanogona kukupa idea iwe wofunga kuti idea iyi idiki, but idea iyoyo haizi diki nekuti haisiriyo yauchanorarama nayo. Ingori idea yekuti ubve pauri uende pa next level. Remember kuti Mwari vanotendera madhongi ababa kurasika, kwete nekuti Mwari vaive nechekuita nemadhongi, but Mwari vanga vakuda kupa Israeri mambo kwakutendera madhongi kurasika. Ini kwakunzi ndichanoparidza kuSouth Africa but chimbonotsvaga mari yekuroora. Nyaya yanga isinei nekuroora, ine chekuita nekuparidzwa kwevhangeri. But idea imwe yaunowana gore rino inogona kuita kunge idea diki diki, but Mwari vanenge vachida kuzokushandisa kumberi. Idea kadiki kanoita kunge kasina direction, but Mwari vanoda kuzokashandisa kumberi. Mwari vanoda kungokukwatanura pauri kuti uende pa next level. Saka patiri kuti establishment pakauya idea kadiki diki rega kukatarisira pasi. Ikako idea ikako kanogona kunge kari muline nevision yaMwari.
madhongi arasika, so ena unotsvaga madhongi, but nyaya haisi pamadhongi. Mwari wari kuti paakunotsvaga madhongi ndiko kuti ndimubvise mukamfoti yababa. Vobva vashaya madhongi zvikanzi handei kumunhu waMwari. Tatotanga, kune vamwe venyu vari muno wekuti pamwe pacho unofunga kuti hazviiti. Don't underestimate chiidea chidiki. Don't underestimate matask ari kuiswa naMwari mugore rino reestablishment. Don't underestimate my obligations ava kupiwa naMwari. Ino gore rino reestablishment riri kuda vanhu vakavhura pfungwa kudai, vari kuteerera kuti Mwari vari kuti. Pamwe pacho woenda zvisinga make sense, but uchitenda kuti kune kwandiri kuenda, you will be established this year. Why? Second part inobva yati believe in the prophet. Vanhu vakadarika Red Sea, vanhu vese vakadya mana nevakadarika Red Sea havana kunzwa Mwari. Vakatenda kuti Moses anzwa Mwari. Unozviziva here izvozvo? Vanhu vakadya mana havana kunzwa Mwari. Ende Moses paakauya haana kuti Mwari vemadzibaba venyu, akati ndichava vandichava. Vakarongedza hembe, vakakwira mabhiza, vakaenda nemakamera vasina kunzwa Mwari, vachitenda kumuprofita. Zvinokosha paestablishment kutenda muizwi remuprofita. Mwari obva kuti I will give you pastors out of my own heart. Kureva kuti pamwe pacho panonzi nemunhu waMwari, do this, iwewe chirega kurizena, nekuti Mwari vane tsika yekusimudza vanhu vachishandisa vaprofita. Prosperity yakawanda haiuye nekuda kwekufunga kwako. Prosperity zhinji yakapfekedzwa muvanhu vaMwari. Can I repeat this? The greatest part of prosperity iri muvanhu vaMwari. Vanobvotomoka. Unonzwa Elijah achiti vakai dzimba. Unonzwa Isaiah achitaura achiti if you are willing and obedient. Unonzwa Jehovah achiti zvese zvakadyiwa nemuteteni. Kureva kuti kubva from the time of the old until now, God is still speaking prosperity in the lives of people vachishandisa vaprofita vavo. Kune mwe munhu wekuti ari kufunga kuti ari ega anobudirira. Pastors, prophets, basa ramufundisi harisi rekukudhiraivha, nderekukudza kuti chienda ugodzoka. Nekuti akatopfekwa nesimba. Prosperity inobva pavafundisi. That's why chonoti hakuna munhu anorwiswa nenyika kudarika mufundisi. The devil is attacking the shepherds so that the sheep can be scattered. Vanhu vese vanotenda kuvaprofita vari kutodya zvakakora, vanodhauta vanosara kumashure. Ukagara pasi namufundisi vakati tora license, iwe obva ufunga kuti ndiri kutaura nemunhu nyambisirwa, hausi kuziva kuti it's a prophecy, akafemero. Ndaizvifunga kuti vanhu vese vandakati tengai dzimba handisati ndaita kana one reposition. Vanhu vese vandakati tengai dzimotikari handisati ndakamboita kana one yakauya unotorwa pagedhi. Since 2012 vanhu vari kutodhiraivha mota, vamwe vachitotaura kuti mufundisi hadzisi kukwana, asi mwedzi unongopera. Why? When the prophet has prophesied, Mwari vane tsika yekusvinurira shoko ravo nekuti muprofita ataura. Ndosaka wakaona kuti mukadzi muShunemi anogona kusvika paanonoti inini handivigi mwana nekuti handizini ndakakonzeresa kuberekwa kwemwana. Akati ndaakudzokera kumuridzi akonzeresa kuberekwa kwemwana. But vanhu vazhinji vanonyara kuti akataura chinhu namufundisi chikabudirira, anoti ndikaudza munhu waMwari vanofunga kuti handina power. Iye ndiye ataura, iye ndiye andodzokera, ndoti pamati ndinodarika munhu waMwari handina kudarika. Can I repeat this? Imi munhu waMwari matienda asi handina kudarika. Ndosaka ndichizokutaurira kuti kana uri pabhodha zvikanetsa taura neni. Why? Ndiri kutenda kuti izwi randati endai nekudzoka zvakanaka rinokuchengeta. Kana raramba dzokera pane amboritaura, nekuti izwi remuprofita rinobatsira, rine parinoshanda. Munhu wese akati zii
dzimwe dzacho nyaya hamudi kunodzitanga muri mega, endai munotaurirana nevaprofita. Nyaya yeprosperity ine chekuita nevanhu vaMwari. Mwari vanobva kuti handina chandingaita panyika ndichina kuchizarurira kuvanhu vangu. Gore rino reprosperity ratiri kuti establishment, ndoda kuti mumwe munhu ambotanga kutenda iva neidea, that idea shade. Mwari havana kundipa nyasha dzekuva serious kana ndichiprofita, havana. Kazhinji kacho kana ndichitaura zvinhu ndotoita kunge mafanizi. Iwe ichi mungabvisa apa munoisa apa, icho mobva mabvisa apa moisa apa. Ndaitaura rimwe zuva namai Kaja vachinditi ndatovhariwa, kati iwe taura nembuzi, kana handisi kutaura naye, iwewe uchasiyiwa. Ndatopedza baba ndakutovhariwa, ndikati chimbomira undifonera kusvika wozondiudza zvapera. Kune vanhu handisati ndawana nyasha dzekuti ukandifonera ndoti muzita raJesu ndinorambidza mhepo, handina nyasha. As simple as that. Jesu anototi takusimudza meti yako, buda uende. Pamwe pacho zvinhu zvaMwari hazvishande physical power, zvinoshanda spiritual authority. Vanhu vazhinji havandinzwisisi pandinoti vanhu vanolida maworship ngavarege kunamatisa vanhu. Munhu anoimba akamira kunoko akatanga kuti simudza izwi rako kunashe, namata chimbo, ari kuita noise because in the spiritual protocol haanzikwe. Manzwa zvandinoedzedzanangura, ari kuita noise. Iye is a worshipper, anoimba ogumira ipapo. Zvekunamatisa vanhu nezvekunzikwa mumhepo kune malayers spiritual order. Just like in the judiciary system, haugoni kuenda ukati ndasunga munhu. Mupurisa ndiye anosunga munhu nekuti ane mandate yekusunga munhu. Iwewe even ukaona munhu achita crime haumusungi. Ukamusunga anotokusungisa kuti wamaabuse because hausiri in your office. Saka every office, mukanamatirana pachenyu. Apana intercession, haisi prayer. Ndinonzwa hangu vanhu vachipinda mumaprayer group, ndine group randiri kunamata, tine Deborah group. It's nonsense. Can I repeat this? In the spiritual order, it's nonsense. Kudenga kunoshandwa nemaprotocols. Ndiani adaro? Ndiani adaro? Mwari havana confusion. Every person anogara muoffice make. That's why uchonoti Eli akanga atobviswa, vana vake vatadza, but anokonfirma pana Hana, and Hana kutoziva kuti Hana anodei, anongoti zvashungu dziri pamoyo. Kureva kuti Bible shoko raMwari rikati vice chairman, iyo zvamasuka vakasimuka pano vakati ndipeiwo mari yemission house. Mari yenyu inenge ine authority uye ine anointing. Vakarega kuita vice chairman, vakakumbira mari yemission house. Imi matovapa yatova donation, haisisina spiritual connotation. Because it's being ousted out of office. Vamuti vakatambira envelope yemunhu, vasiri administrator yatova mbafa. Because ivo chinovatuma kuti vabate envelope, inyaya yekuti ndiye administrator. Saka munzvimbo dzemweya hamuna confusion. Regai kuti vasikana tiri 7 toda kumbonamatira vana vedu, hazvishandi. Mirai ndikubatsirei ndichishandisa manumbers. Umwe spiritual level yake i2, umwe i3, umwe i4, imwe i7, imwe i0, imwe i-10. Munoedha ma-spiritual level yenyu, chi-average chenyu ichocho. Pamwe pacho kana aine mamhepo akawanda kudarika nyasha dzamuinadzo, muri kutotora mamhepo ake muchiisa pavana. Why? Haazi muoffice. Saka patiri kutaura nyaya yeestablishment, ine vanhu vanotenderwa kuitaura. Manzwa izwi ramufundisi re2 minutes rinogona kudarika fasting ye30 days yamaita nabhururu wako. Munamato unoshanda waunoita uri wega ndowaunoita uri wega. Iwewe uri one. Iwoyo Mwari anounzwa. Mukangotanga kubatanidzana, takutocheka kuti mweyai yasangana, mamhepo rudzi asangana. Umobva ati komufundisi vasiri right.
mufundisi havashande nekuti vari right. Manzwa zvandodzodzera. Mufundisi havashande nekuti vari right. Mufundisi munhu akabopwa ari pabasa. Whether ndine zvandagona kana handina makusenano. Pandakamira pano handina kumira saAlfred Jiriji, ndakamira semutumwa. Mupurisa kana achiita basa rake haaite nekuti ane zvaagona, anoita zvaanoita nekuti mupurisa. Mupurisa anogona kunge atorwa nemukadzi kumba, but anosunga mumwe aita domestic violence. Iyo yekumba iyo ndeyake, iyi yepabasa iyi yaakabayirwa tiketi. Mazvaendera. Saka ndoda kuti unzwisise kuti gore rino reestablishment rakambokosherei kuteerera muprofita. Mwe munabva ati zii. Ukatora mai vepa next door ukavaendesera makadi box 10 egrocery, hauwani chinhu chinonzi parental blessing. Mai vako vaya vekushata vaya vakakusiya vakaenda kune vamwe varume 10 ndo vane yes. Manzwa, muspiritual order ndo mai. Ava vekunaka ava veruwadzano ava avazi mai vako. Spiritual order iri kuti blessing inobva pana mai vako chaivo. Ava vendimi ava noti ndakakuadopta, ndakakupiwa kuchechi, ndini mother advisor, hazvimo mushoko raMwari. Kana yaye parental blessing haibvi kuna mother advisor, inobva kuna mother labor. Vakarwadziwa mulabor, mother labor ndo vane blessing. Ndiri kuedza kukuudza chinhu chinonzi spiritual protocol. Mother labor chifeve, mother labor vakakutiza kana vakadya kadi box rako ndo panonamira parental blessing. Mother advisor vendimi vemachira machena vemurume 1 upenyu hwese havana chinonzi parental blessing. Ndakaona mamwe machechi amunoenda, siyana nembereko wako anodhakwa, siyana nembereko wako anoputa mbanje, takupa mother advisor vanofamba nengirozi. Hazvimo muspiritual protocol. Spiritual protocol inongoti baba vako, inongoti mai vako, yongoti mufundisi. Blessing tatokata. Zvamunoswera muchita kuti I bless you pama WhatsApp, ingano muri kuvarairwa, mapererwa nevocabulary. Zvezvo kuti munyamai mnyamgari komborerwa inashe, havana simba racho rekukombore kuti mukomborerwe. Ngavangoti fambai zvakanaka mudikani, zvekukomborera siyanai nevakapiwa nyasha, ndo vanokomborera. Kana mapiwa chinhu iti tinogamuchira muropafadzwe nashe, kwete kuti I bless you. Zvekuti I bless you siyirai inini. Kana mauya nemadringi kumba kwedu, ndinoti be blessed. Vamwe vese ngavangoti maita basa. Nekuti blessing yacho chokwadi hapana. Maizviziva here? Be blessed my sister. Ingano havana blessing yacho. Blessing inotoordainwa munzvimbo dzemweya, yoproclaimwa munzvimbo dzemweya, yoconfirmwa munzvimbo dzemweya. Saka inini ndiri kudeclare establishment. Why? Nekuti iri registered. Ndosa kune vanoita nursing kuna anonzi registered nurse. Kozoita vamwe vekutiwo vakapfeka. Saka ukauya pachechi ka munhu ari registered ndimufundisi. Vamwe vese maauxiliary vabatsiri vanogona kukupa mushonga, vana vamasuka, vana vamanyabadza vanogona kunamatirawo palevel yavo, but pane pavanozoti apa pakudari registered kureva mufundisi. Saka kana uchida establishment gore rino, nzwisisa vhangeri ramufundisi. By now you should know kuti my prophet ari kundishumira muupenyu ari kubva kupi achienda kupi, ndo zvinochengeta. Yo, apa vanhu vabva vati zii, chokwadi chinorwadza. Mazvinzwa? Chokwadi chinodi? Chinorwadza. Ndaitaura nemwe hama ikandiudza zvikanzi mufundisi, I've discovered a father. Ndikati kupi zvikanzi kuchechi kwedu, kuna baba vatoya vakati vada kundiadvisa. Kati baba wako aripi? Zvikanzi imbwa yemunhu, vakandisiya ndiri mudiki. Ndikati uyo ada kutokuadvisa akutokubira. Uyo yatova mbavha iyo. Kana Mwari vaimunzwa akadi kubereka akakwana. Hauna kuzvinzwa. Iye ada kuzodya yevaberekwa nemapenzi akadi kubereka vakakwana.
kana benzi rabereka mwana waro siya ritambe nemwana waro. Ndiri kubatsira vana vese vanofunga kuti vabereki vavo havadeserve anything. Chembere iyoyo neharahwa iyoyo nekushata kwayo ikapfeka bhutsu taakupinda mublessing. Mazvaendera, ini ndokupa yekubudirira, ini ndokupa blessing yekuita mari, ini ndokupa blessing yekurarama zvakanaka, asi yekurarama makore mazhinji unopiwa namai vako. Yekurarama makore mazhinji unopiwa namai vako. Yekurarama upenyu hwakawanda Bible says, honor your mother and your father so that your days on earth may be many. Iyoyo chembere iyaya yakafa iyaya musati magadzirira dombo iyaya ndoiri kuita kuti urarame. Ende Mwari havana confusion yekufuma vachinja avachinje. Iyo zvichechese yakati zii vana havasi kuda kundidaira mirai ndichinopedza. So when you are the spiritual whispers dzinouya kuupenyu hwako, chinhu chese chinodzoka kwauri 3-4 times with a small voice, ndiMwari vari kutaura kwauri. Kana uchida kuzva kuti Mwari vataura kwandiri pachinhu, chifunge wochifunga futi, wochifunga futi, wozva kuti Mwari vari kutaura. Kana chiri chinhu chavakabata ukaona uchiti chinhu chindofanira kuchirilisa, chikauya musoro mako, chikauya futi ukatoregedza ya disobedience. Nekuti Mwari havaiti zvenchambanja zvekumanikidza, vanotaura with a soft spoken voice. Paunonzwa Mwari vachikutaurira zvishoma shoma, pandiri kutaura nyaya establishment, pandiri kutaura nyaya yeprosperity, handiri kuti gore rino you be established, haudzokeri kumashure, zvinhu zvese zvaunofanira kuva nazvo, Mweya Mutsvene ari kukuzevezera zvishoma nezvishoma nezvishoma. Even ukaona paine relationship iri kunetsa, ukaona Mwari vakati regedza, vakakuti futi regedza, vakakuti futi regedza, regedza. Even paine relationship iri kunetsa yauri kuignore, uchiita nharo usingadi kugadzirisa, ukanzwa Mwari vakakuti gadzirisa, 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 igadzirisa, ukangoona yaita burden, ndiMwari vari kutaura. Muspiritual world hamuna volume, munonyanya chinhu chinonzi whispering. Mwari vanozevezera nekazwi kadiki diki, pamwe pacho pfungwa dzako chaidzo Mwari vanodzizevezera. Unoona Mwari vachikuzevezera, vachikuzevezera, vachikuzevezera. Ukaona ukaregedza kuenda kuchechi, hana ikarowa kekutanga, kechipiri, kechitatu, kana kuti 12 dzinokwana, uchizvipa mhosva kuti sei ndisina kuenda kuchechi, izvo kuti Mwari vari kutaura newe. God has a way of using a soft spoken voice to rebuke us and to encourage us. So pana anonzi ma spiritual whispers, Mwari vachitaura newe. The role of a prophet is to anchor what the Lord has said to you. Vaprofita vane role yekuti zvadeclarewa zvizadziswe. Anditika, but faith and belief is the act of your mind. Mwari vachitiitira zvakanaka, ndofunga ndiri kushumira vanhu zvakanaka. Mangwanani ano ndakugumira ipapa, gore rakareba, ndikakuwanzira zvekutaura unozvikanganwa. Mangwanani ano ndoda kuti Mwari vabatsire our minds to be established. May God operate with our minds. May God dominate our mind. Do you know that the only landscape that the devil and the Lord fights, it's our mind. That's where every evil happens and every miracle happens. Our minds have to be sober in Christ. Our minds have to be oriented in Christ. That we are established by knowing who Christ is. "14 days dapera tatsanya tatanga gore nekutsanya." Chinhu chiri kukuvadza chechi chinhu 1. Ndikakudaidza ndikakunamatira, unobva wafunga kuti zvaita, you no longer want to do anything. But gore rino rambonamatira vanhu vari kudedicate life yavo to do things for Christ. When you say, I want to do it, ndoda kudaidza gore rino Mwari vaindiudza kuti we want to overcome the limitation of my finances, the limitation of poverty, the limitation of up and down.
Moyo wangu unoda, but the body is tired. Fasting takes all the energy out of you. But my heart ndofana uzviita, but the body is tired. Pane pamwe paunonyatsonzwa kuti muviri wakaneta, but I want to do it, but I must do it, but the body is tired. Zvanhu zvakandinakira izvozvi kuti nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu nekuwadzana kwamweya musere ngazvive pamusoro pedu. This is what is good for me. But I feel kuti there are so many people that have never believed in God doing things for them. All right. Ndine vanhu vandoda kunamata navo. But handisuda kunamatira munhu wese because the body is really strained. But I want to pray. But ndauti mweya mutsvene andipe vanhu vekunamatira ndisati ndaenda kumba. Munhu wese wandada kunamatira izvezvi, ndoda kuti mweya mutsvene kuti uzive kuti unoda uya unonamatirwa nini izvezvi. Mabvi ako ngaatange kurema. Mweya mutsvene ndokutendai kuti muri Mwari. Ndipei vekunyengeterera mangwanani ano ndisati ndabva paota yenyu Mwari. Vese vamuri kuda kuti ndinyengeterere, mabvi avo ngaatange kurema, kana vasingamanzwi kurema ngaava vavi. Ndiri kunamata izvezvi nezita raJesu kuti vese vanofanira kunyengetererwa vamuri kuda kuti ndinamatire ngavatange kunzwa mabvi, kurema, makumbo, kubatwa nechiveve. Baba vangu muzita raJesu, vamunenge masarudza mangwanani ano ndo vamakusimudza nekuitira zvakanaka, nekuti ndo vamati tishande navo muzuva ranhasi. Muzita renyu Jesu, amen. Ndibvisirewo pulpit. Pane hama dzandatotaurira izvi izvezvi, munhu wese ari kunzwa mabvi achirema, ndindatomakumbira kuti adaro. Unogona ungauya kumba asingadaro, uya ndikunamatire. Handisi kudzidzira kuita basa iri. Ndora ndakatodaidzirwa vanhu vese pandatanga ungotaura kuti mabvi ako ngaareme, anotanga kutorema kutonzwa kuti zviri kutaurwa nemunhu waMwari zviri kureva kwandiri. Kurumidza kuya kuno, usandiitire hako order nekuti hazvina order. Pandangotanga kutaura nyaya yangu, simuka henyu, simuka umire pamberi pangu. Pandangotanga kutaura nyaya yemabvi ato, nana baba varimo, mabvi ako ari kukuremera izvezvi nekuti ndati ngaareme mabvi iwayo. Panangotanga kutaura kuti ndoda kuti mabvi iwayo areme, panangotanga kutaura kuti ndoda kuti mabvi ayo areme, tsvaga vanhu vanotanga kunzwa musoro izvezvi. Ndikutaura panapa, musoro wako ngautange kurema izvezvi. Ndichitaura kudai, musoro unofanira kutanga kunzwa musoro kutema, kuti uzive kuti pandakagara ndofanira kunonamatirwa kuota. Musoro wako ngautange kurema izvezvo. Tanga unzwa kuti musoro wangu uri kundirwadza, hausi kurwadza, ndoda kuti ungobva pawakagara ipapo uye kuno nezita raJesu. Hazvirova kuti une dhimonika, zvirongorova kuti Mwari ada kushanda newe kuota. Baba, ndokutendai kuti muri Mwari. Hakuna izwi risinganzwi izwi renyu, kana mhiko dzisinganzwi kutaura kwenyu. Ava vamasarudza Baba, ndakutaura izwi pamusoro poupenyu hwavo. Hondo dzavo ngadzidamburwe nezita raJesu. Panana baba vane mabvi ari kurema, vasina kana mari. Izvozvi ndinana baba vakagara vanyara kusimuka, vasina kana plani ya2024. Uri kunzwa mabvi achivava, but ukanditarisa so unoti nyika inoti kudii. Mboteerera mweya mutsvene, panana baba vari kufanira kuuya kunoku. Ukaramba wakamira ipapo pandiri kunamatira vanhu uchadona. Asi unogona kungozokuvara wouya wopora zvako, but Mwari vachitiitira zvakanaka. Muzita raJesu ndine vanhu vari kuresista otako. Izvezvi pandataura so ari kunyatsonzwa kuti I have that burning to go there to be laid a hand. Baba, muzita raJesu itirai vana ava zvakanaka.
muzita raJesu. Praise him. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Amutisie takadaro kana zitare nyurodanwa muno zviratidza kana zitare nyurodanwa amutisie takadaro Ishe Jesu zviratidze kana zitare nyurodanwa amutisie takadaro zitare
iwo avakundika ni Jesu, iwo avakundika ni Jesu, iwo avakundika ni Jesu, iwo avakundika ne Mwari, iwo avakundika ne Jesu, iwo avakundika ne Mwari, iwo avakundika ne Jesu, iwo avanorapa vanorwara, iwo avanorapa vanorwara, iwo avakundika ne Jesu, iwo avakundika ne Jesu, iwo avakundika ne Jesu, avakundika ne Mwari uyu, iwo avakundika ne Mwari wedu, iwo avakundika ne Mwari wedu, iwo avakundika ne Jesu, iwo avakundika ne Mwari wedu, iwo avakundika ne Jesu, iwo avakundika ne Jesu, iwo avakundika ne Jesu, avakundika ne Mwari wedu, avakundika ne Jesu, iwo avakundika ne Jesu, iwo avakundika ne Jesu, iwo avakundika ne Mwari wedu, iwo vanosundukura Jesu, iwo vanokomborera Mwari wedu, iwo vanoropafadza Mwari wedu, iwo avakundika ne Jesu, iwo avakundika na Jesu, iwo avakundika na Mwari wedu, iwo avakundika ne Jesu, iwo avakundika na Mwari wedu, iwo avakundika ne Mwari wedu, nada kugamuchira Jesu ere kekutanga muupenyu wake aiti ndanga ndisinganamati ndakunamata kana ndakambonamata ndikaregedza, asi 2024 I want to pray. Ndoda kuva mwana vaMwari chaiye, ndine rama dzakadaro. Vasati vagamuchira Jesu, asati agamuchira Jesu, ari kuti ndoda kugamuchira Jesu, Mwari vatiitire zvakanaka.
kune dzimwe hama dzokuti unoti nini ndakambonamata ndikazvirega, but this year I just want to dedicate my life to Christ. Mwari verugare ngavatiitire zvakanaka. Itori mhuri yese iri kuda kupa upenyu hwayo kunashe, vakuwana nguva yekunamata navo pamberi paMwari. Pamwe pacho zvinoitwa nevanhu totofunga kuti vanhu vari kuzviita semafanizi. Pamwe pacho unonyatsoona kuti pandaifamba naMwari ndine nguva dzandakazombozvirega, asi I want to do it. Ndichirevesa iyi mhuri yose 1 2 3 4 vari kuda kuti isusu semhuri 2024 igore ratiri kuda kupa kunashe. Pamwe pacho unoziva kuti unofamba rwendo wombonzwa kuti Mwari vakataura neni, Mwari vakandiitira zvakanaka, asi mukufamba umu I lost the appetite, I lost that desire, ndofunga ndadzokera kumashure. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndinoti makorokoto kwamuri. Mwari vanokunzwai.